Shakwana. Thank you. Pamsoroi. Tegedzai tichita handover nguva ino kuna fadha vedu kuti vachitipedzesera basa redu. Uskara baba naramana kumana naramya mchene mwari vetarisiro dzavanu vose ngakuwanire rugare netsitsi vagomuregererawo matadzo ake ose. Dai Yesu mufudzi vakanaka vakamutungamirira kuimba yake tsvene, uko achazonogara pamwe chete naMwari Baba vedu, uko anozova nomufaro usingaperi pamwe chete navasande ose uye naMwari Baba vedu. Inzwai shoko rakanaka rakanyorwa naJohani chapter 11 verses 21 kusvika pa 27. Nomusi uyo Marita wakati kuna Jesu, mambo dai mainge muri pano, anshatsi yangu ingadai sina kufa. Asikana zvino ose ndinosiva kuti Mwari anokupa chipi nechipi chamunenge makumbira kwa ari. Yesu ndokumuti, anshatsi yako ichamukazve. Marita ndokuti itiwo, ongu ndinosiva kuti ichazomukazve kana wokumuka vafi nezuva remedziso. Yesu vakamuti, kumuka kwenyu ndini, upenyu hwenyu ndini. Uyo anonditendera kunyange akafa achava mupenyu. Uyezve munhu ose mupenyu, kunge achinditendera haazofa narini ose. Izvi unozvitendera here? Iye ndokuchiti, hongu mambo, ndinotenderesa kuti imi ndimi Kristo mwanakomana waMwari, uyo wainzi achauya pasi pano. Shoko rakanaka ratenzi. Amadzare wa Yesu anoti kumuka kwenyu ndini, upenyu hwenyu ndini. Uyo anonditendera haazofa narini wose. Amadzadiwa, hama yedu yatorwa naMwari, moyo yedu inorwadza kwazvo kuti mumwe wedu watisiya, asi savatenderi tinosiva kuti Mwari musiki wake amudaidza. Muviri wake unodzokera muvhu, mawakabva, uchazomutswa nesimba raMwari pazuva rokupedzisira, sezvakarehwa naKristu. Asi mweya wake uri mumaoko aMwari, unofanira kunadzwa naye kuti upinzwe kumusha mutsva. Saka hama yedu haina kutisiya chose kwete, asi yatitangira isu tichaitevera remesuwa. Iye uyu watisiya acharamba tichirangarira nokutichengeta anotarisira kwatiri, kuti timufunge muminamato yedu, nokuti mweya wake unotsva neshungu dzokugara naMwari musiki wake.
ngatinyaradze shungu kune mikumbiro yedu, ngatichimbonyararai tichimunamatira nechemumoyo. Ngatimukumbirei atiregerere zvatakamukanganisira achiri mupenyu, nesuwo tichikanganwa zvakambotitadzirawo. Mupeiwo rusororo risingaperi mambo, ngazorore murugare. Ngatinamatei. Mambo Yesu Kristo, makati kwatiri, upenyu hwenyu ndini, kumuka kwenyu ndini, nzira yokudenga ndini. Amai edu Joseph Mutangadura yamakafira pachipiyaniso, yaidaitwa naMwari Baba venyu, pindai naye muparadiso achigaramo narini. Ngabve munyika munofiwa, apinde musingafiwi. Ropa renyu rakayerera pachipiyaniso, ngariyeretse matadzo ake. Moyo wenyu munyoro unyorovese kutongwa kwake. Chipiyaniso chamakatakura chirerutse kurangwa kwake. Angorangwa chete nemuromo, anyenyeretse moto muzhinji. Nokurangwa kupi nokupi kwomushure mukufa kwedu. Ngawane mifaro yedenga yamakatsitsira vanosvarwa patsva nemvura namweya mutsvene. Amen. Mambo ngarumbidzwe. Mwari Mambo Ishe vedenga napasi, iyi ndiyo imba yomwana wenyu Joseph Mutangadura. Vetomuradzika, vangeri venyu ngavaichengete, vavengi varege kusvika padyo nayo. Muzita raBaba neroMwanakomana neramweya mutsvene. Yes. Ndinomwaya imba ine mvura inoyera, kuti iropafadzwe naMwari. Muzita raBaba neroMwanakomana neramweya mutsvene. Pinda mumba mako umu, uzorore murugare. Kudzamara umutswe na Kristo, musi unomudzwa vanhu vose muvafi. Indamba mako uzorore, zamana musuno mutwa, are musuno mutwa manuna Kristo. Uzorore na Kristo, mumbamba mako uzorore, zamana musuno mutwa. Urugare musuno mutwa na Kristo, zorore murugare, zorore nari mambo msaye ukachi, zorore murugare, umutore mugare nabi. Mambo mukaye ukashi, sorore murugare, angasara kwanje anigo nabizo. Mumamago sorore, amara musuno mutwaba murugare, musuno mutwaba na Kristo, sorore murugare. Nati Mama ko zorole zamana musuno mutwavan murugare musuno mutwavan na Kristo zorole murugare zorole nati.
kumbira vana uye mutorevu muchikanda mugwa vana uye mutorevu muchikanda mugwiro ichiimbirwa vedu nevekereke. Yeuka munhu uri uruva, uri uruva, yeuka iwe uri huru, yeuka munhu uri uruva, uri uruva, yeuka iwe uri huru, wakauya usina chino, uri uruva, yeuka iwe uri huru, unadzokera usina chino, uri uruva, yeuka iwe uri huru, uri waMwari uri mupenyu, uri uruva, yeuka iwe uri huru, uri waMwari uchinge wafa, uri uruva, yeuka iwe uri huru, ndiye wakare wakakumba, uri uruva, yeuka iwe uri huru, nevhu irora uchadzokera, uri uruva, yeuka iwe uri huru, Yesu muponesi achauya, uri uruva, yeuka iwe uri huru, kuzokuponesa vakafa, uri uruva, yeuka iwe huru, yeuka munhu uri uruva, uri uruva, yeuka iwe uri huru, yeuka munhu uri uruva, uri uruva, yeuka iwe uri huru, zvizamuzuva wesatani, uri uruva, yeuka iwe uri huru, yeuka munhu uri uruva, uri uruva, yeuka iwe uri huru, uri waMwari uri mupenyu, uri uruva, yeuka iwe uri huru, uri waMwari uchinge wafa, uri uruva, yeuka iwe uri huru, uchatumwa namabasa ako, uri uruva, yeuka iwe uri huru, akane akaipa, uri uruva, yeuka iwe uri huru, akanaka uchatuswa navo, uri uruva, yeuka iwe uri huru, akaipa uchatomwa navo, uri uruva, yeuka iwe uri huru, Yesu muponesi achauya, uri uruva, yeuka iwe huru, uzobata nzira yedenga, uri uruva, yeuka iwe uri huru. Mamsoroi takuchikumbira iko zvino kuti vanoita basa rokuvhara mutumbi wehama yedu vapfuurire mberi nokuvhara. Takupfuurira mberi tichiimba iko zvino takubvisa the lowering machine nemacarpets so that vanoita basa rokuvhara mutumbi wehama yedu vaenderere mberi vachiita basa iroro. So ngatipfuurire mberi nokuimba. Tinotenda. Ganando